Nhai Sekuru, manje mukabva maramba kudya muri nditowo sei inini? Ndiri appetite ba. Ingodyai kana wani musuwa Sekuru. Iwe, chingongonda ndiri appetite ba wani. Ai. Saka ndolaza kangu jest racho dead. Sekuru shomole makakwana ere mimi. Can't you see kuti I'm trying to calm down the situation here? Mazizino anenge empiti. Ketawe wako mwana wanzwaka. Handa asina kulaza ere mudhara. Ndisiye kangu ndidye. Namana. Mureka ajo Bridget. Ndori bebasa nazvo. Namana. Sekuru, listen to me. Ndikuzviziva kuti gogo avapo ende mimi kana wasipo munozvita hamuvatenda hamudyi. But can't you just force to eat something? Nezuro hamuna kudya. Nhasi moregera futi kudya Sekuru. Hazviti. Ndikuregera kuchirama washo moreba zvangu ini. Ndirege. Saka muri kuregerere kudya Nhai Sekuru. Muri kuzviitire ende hazvinombonaka mufungi. Ndocha hondo ari musango here. Hondo. Hondo. Akabatwa nomatororo. Saka ari musango kutaure kuti tiri kuite kuku. Apo akamufura bendeketa ari kuona bakana kufamba chaiko. Ndinori appetite baini. Ipapa biopi yangu yakata kukwira. Warume soka. Sorry Sekuru. Handinombozviziva ini. Saka achaita sei naimi? Ndikutozviziva beni Bridget. Kwai kunogona kuyabhika apo kumubatsira. Asi manje nekuti musango mari kuvhima nomatororo muri kubataba. Saka pakanyangara. Yeita utamba anogona kutopfira musango imomo. Idi hwi. Idi gogogo. Inga pakaipa Sekuru. Koma madi kutaura kana nezuro ndakaita plan. Okay, let me call thanks ndimunzwe kuti anoti kuti. Sambwa. Handozvinzwa futi izvozvo. Unofonera karege mani. Chicha kanoziyana zvemutemo. Pabuda rege mani napano pabuda rispo. Ukwane mwana wanzwaka. Getawe wako. Bva pakweyo. Zvimazino zvakachachamara. Sekuru chidyaika. Kana mapedza toona kuti toita sei. Zvakaoma shu. Iyo. Ndari ndikujamba kana hondo asati abatsiriwa. Wazwa? Ndije sadza manje ninondo ari musango. Wakakwana here iweyo? I give up. Okay, rega ndichifonera thanks ndimutsanangurire situation yachona iripo. Bear, ndeipi? Are you fine? No, baby. I'm not fine, Sha. Sekuru baba oshomole zvinotwewo. Vatone 2 days vasingadyi. Saka nhasi ndichivabvunza kuti mukuregerere kudya. Vakabva vatiwa hondo ari kuvhimwa nematerrorists. Hanzi atori musango saka handigone kana kudya kana hondo ari musituation yakadaro. Oh, my Australian God. So, how can I help, babe? I don't know, baby. Wakakwanisa undibatsirawo kuti tuwane kana backup team inopinda musango macho imomo. Yonotsvaga hondo yemuwana, maybe vanogona kudya. I'm not good, baby. Please help me. Oh, okay. Okay, my love. Listen. I want you to ask Sekuru kuti hondo wachona iye vakaguma kumuona riinika. Uye sango rachona ndere kupi. Kumasvingo here or what? Then I will call in some favors tokwanisa kuloketa hondo wachona iyeye. Okay, baby, it's fine. Let me ask him. Hanzi iko na rege. Iwosiyana neni wewe. Sekuru, hondo ishamwari yenyu yekupi? Sango racho rakarasikira nderekupi tikwanise kumutsvaga? Ndoro kuRos Angeles uko. Hondo handihwadzeni warume. KuLos Angeles? Saka how can you help munhu ari kuAmerica Nhai Sekuru? Hamukone bombobatsira zviri kana Bridget. Apo foni yangu iri bemotoba. Apa ano 4 days ari musango imomo. Ndikutoziva bota chatodini. Idi hwi. Foni kukwana papi pamasina ajed. Ndemo ndiri kuona movie yacho Squad. Iri kuektiwa na hondo. Yesu. Nhai Sekuru, kwamuri kutaura nezvepamovie. Makakwana here mimi? Moregera kudya chikafu nekuti hondo ari musango. Iyo Squad yakaektwa 2017 yakatopera munhu akadya mamillions. Tidyirei sadza zvedu komazizino anenge empiti. Ndwaezve. Baby moro kani healthy. Nabokuona wakamira pachiteshi. Asi une stress. Nditarise usawandise kufesi. Kuzopfeka zvine mechi. Kasketi kako kakadobana nepesi. Usawedzereka step. Baby mira usamanye kunge jeti.